majarajaros azviramba obuda pachena achiti soon manje muchaona zvigananda lieutenants madisciples ezvigananza panguva inova in exile vachitiza vari in 6s and 7s after the real change yauya panguva iyi kunyatsoonekwa kunzi maplans ezvigananda ndekudestroya the values ndekudestroya the foundations of our country Zimbabwe. Tsapita mashoko nyuko panguva inoyi achasikuuya achipa mawarnings kunana Temba Mliswa kuti be warned pane zvamuri kuita just because you do not know mawana memukamira papi. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Majara samudanyira chiti sooner or later King Hezekiah's disciples like Temba Mliswa will be extradited from exile in Zambia to face justice in Zimbabwe. We must say no to 23rd agenda and the constitutional coup, which is meant to turn our country into a hereditary family rule. It's treasonous. Tumba developments are kuda panguva ino vachipoma warnings nana Temba Mliswa kuti vana Temba Mliswa chenjerai ita zvamuri kuita zvimakangwarira just because tomorrow you might be called to be accountable nemashoko amuri kuita maatax amuri kuita and the individuals panguva ino you are criticizing. Developments are kuda panguva ino arionekwa kunzi supporting zvigananda doesn't guarantee you safety in the future. There are a lot of people who have stood up with zvigananda but now they've been betrayed, now they've been sidelined. Pana comment section medu zofungura ili moto kudipa msalo pechitiko ichi. Mzama subscribe or like, chita on the bell icon.